Ndoda kuti timbokurukura nenyaya dzinongotenderera, vanhu vachingotaura zvavanotaura. Zvamanganzwa tichitaura zviya, tichitaura nenyaya yaMacheso, hazvitauri kuti inini handifariri Macheso ka. Macheso ndinomufarira, nemusic yake ndinoifarira zvikuru, asi vamwe venyu havana kunzwisisa zvandaiedza kutaura. Ndaiedza kuti Macheso munhu ane zita muno, anozikanwa chete muno nekuEngland kunogara vanhu vedu vemuno muZimbabwe. Vanhu vanosenza naMacheso, vanomuitira basa rake rekutsvaga mashows, ndo vasingagoni, because Macheso, vanhu vanoshanda naMacheso vangadai vachimushambadza kunyika dziri kure, kwete kuvanhu vatema vabva muno muZimbabwe vari kugara kuEngland, kuridzira maZimbabwe akare ikoko. KuEngland kune nzvimbo dzakawanda dzekuti anokwanisa kundoridzira, iya inonzi multiracial. Varungu vanodawo kumunzwa, havamuzive. Kuna ana America kune mumwe watakaridza naye anonzi Mat, anoto anofarira Macheso. Aitotaura kuti Macheso ndiye bassman number one muZimbabwe. Tese tinozvikurudzira zvinhu zvakadaro. Tikuti vanhu vaMacheso ndivo vasingazive kuita sei kusumudzira Macheso. Macheso anofanirwa kusvika kwese, kunana Sweden, kunana Switzerland, kunana France, kunana Belgium, all over the world, ndokuti Macheso zita rake ribudirire kwese uko. Inini naOliver takakusvika, nana sekuru munhu mumwe, vana sekuru Marshall vakakusvika, maBoon Boys vakakusvika. Tinenge takatakura mureza wemureza weZimbabwe. Hatingangotakura kapa mureza weZimbabwe tobva nawo kuno kuZimbabwe, tonopinda nawo futi muZimbabwe. Hazvisizvo zvaa zvatiri kutsvaga. Tiri kutsvaga kuti chii? Culture yedu izikanwe kunyika dzakasiyana siyana. Munoona kana tiri uku, tikaenda kumafestival, kunouya vamwe vekuChina, vamwe vekupi kupi, nyika dzakasiyana siyana. Vese vanhu ava vanenge vachiita nezve vanoinga kuti vazoita vazosimudzira culture yekwavo, unhu hwavo, magariro avo, maitiro avo, zvinoitwa kunyika kwavo ndozvavanouya vachiita, nemaimbirwo anoitwa kunyika kwavo ndozvavanouya vachiita, nokuti tizikanwe ka kuti tinobva kuZimbabwe. Zvino tikabuda muZimbabwe, tonopinda muZimbabwe, kuvo vari kunze ava ndiani achatiziva? Hapana achatiziva. Macheso ndinomuda, shamwari yangu futi. Iye anozviziva, Macheso anotozviziva ari kuti ndara kutaura zvechokwadi. Ngaatsvage vanhu vaanoshanda navo vanoita kuti zita rake ribudirire kwese kwese. Munhu anoridza zvinonakidza tese tese. Ndinomufarira, vana vangu vanomufarira, hapana asingamufariri. Tinomufarira sungura yake yaanoridza. Handina kuvengana naMacheso ini. Macheso ndinotoda kuti abudirirewo, azikanwe kunyika dziri kure kwese kwandataurawo. Zita raMacheso rinofanira kuzikanwa. Ndo patiri chete. Mutiregererewo kana makatadzirwa. Handivenge Macheso, handimbofa ndakavenga kana mwana womuno muZimbabwe anozvibudira, anoimba zvaanoimba, ndo zvaanenge akasarudza. Ndini ndomuita sei, ndomuti hanzi imba zvangu inini? Aiwa, kune vamwe vanoda kuimba zvangu, vamwe vanoda kuimba zvavo, imba Mtukudzi, vamwe vanoda kuimba zvaMashau munhu mumwe, vamwe vanoda kuimba zvaMacheso, vamwe vanoda kuimba zvaChimbetu. Vese ivavo vanhu vedu, tinonga vaita welcome. Tiri mamusicians tese.